apa changamiri. Murume uyu akabata wakamhangarira aine mudzimai wake pati wacho akamhangarirwa hana kuyamda. Ndiani mpuzo? Achagada. Achagada maru. Achagada. Munaumia se musungu. Kwete baba. Ndakaenzanisa nawo yacho. Wala ndio kwenye. Ye munoya mumia zonyi kuse. Baba taure zonyi nawo yenyi. Ndotipa musoro. Mwesa mabokser. Ndakabata mudzimai wangu inini nemurume nefoni ndiachatu apo. Ndabata mudzimai wangu kudaro. Mudzimai wangu ipapo pandamubata ipapo anobvira atobatika akabva tobuda kutotiza pamba kutoenda. Svikana nhasi unochengeteswa nemurume yekusaidi. Ndirini akatiza rini? Ndirini vakaenda mudzimai? Musi wa 24. Antezo wenyu ari kupi? Ambuya wangu ndo varipo vari kuDimurand. Dimurand. Right. Chikomba chichogara ko Omagora. Onde mune nawe kutorwa mukadzi neprofit. Wongo. Profit ana watatu wenyu mukadzi ana wana 5. Wongo. Oh. Azvakaoma. Baba, isi tine hurombo nenhau yakafanana naiyo. Ini samambo, mutongero wangu andoita murume anobhadhara mhosa yenyu, uyezve mukadzi anobhadhara mhosa yake, nokuti mukadzi akwadza kuti mukuru kune munhurume. Ndizvo? Irake kuti matogona kumuona kune murume iyeye. Kwadza kuti kwose kuchechi kwaaienda ndozvaaiita. Nevana ivavo pamwe havasi venyu. Mazvinzwa baba? Saka mukadzi wenyu imimi anoda kuti vabereki vake vadaidziwe. Anoratidza kuti munhu asina kumira zvakanaka. Saka mutemo hurumende wokuti tinofanira kuti munhu akadaro abhadhare. Murume anofanira kuti abhadhare. Taure zvamuda kuti murume akupei. Ndoda kuti tatobhadhara kana 5 years. Mune muchato? Ani makachatira nomudzimai wenyu? Wongo. Nomuchato? Nomuchato. Sunungukai baba, haikune kucha. Ndati sunungukai. Hamuna. So pavanhu vasina muchato. Isisu. Tunenge zinzi tunotonga mombe imwe chete kusvika pamombe 2 pamunhu asina muchato. Asi ziyai kuti murume uyu akuya kuzobhadhara pano. Nhasi totomutonga asipo pano. Anofanira kuti abhadhare mombe nembudzi. Mazvinzwa? Asi mukadzi wenyu asamhangarwa nemukadzi wouyu. Chechi ndeyandamisa, hatitoda kunzwa kuti kune chechi iyo zvachose. Mazvinzwa? Imimi mudzimai wenyu imimi. Maprofita mangani kwaanoenda? Dambudziko rake nderei? Aiwa, mungatadzoziva dambudziko rake muchigara naye pavana 5. Achienda chete. Utezoziva. Mudzimai wacho akwa. Ndatoabata vakatobuda vakatotiza ipapo anotowanika mumba ipapo. Ndotongori nemu. Umbona manje kuti mukadzi wako iwe vana ambuya vakutoda chikomba kudarika iwe. Unguzona? Vakutoziva kuti vana vose vauna vavasi vako. Saka isusu dare chakubatsira sezvawapotera. Iro dare ndivo vachitadza variko kuseri uko. Takutumira shoko inoenda kuna sabhuku kuDimurand kuti ivavo ngavauye kuno nemasabhuku acho ana matembo ana mareba. Andi kuti vose vauye kuno masabhuku aya. Tione kuti tinokuyananisa isei, asi chechi hadukuinzwa zvachose. Neapo imsaina mombe yenyu nembudzi mukupiwa. Chero asina kuya padare, izvo hauzobhadhara.